Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakamboshandira umwe murume wemuno muSouth Africa. Kungoti vanhu vemunomu ivo vanongotiti isusu vekuZim tinoroya, but hey, mukoma nashe, vanhu vemuno kana vafunga kuromba vanenge vava kutoromba zvezve zviri serious, ende vanoratidza kuti zvikwambo zvavo zvine simba ende zvinenge zvinonetsa kuti paya kana wava kusada chikwambo chako unge uchizosvika pakunochirasa. Saka ndine umwe mudhara uyo ainge ari muZion wandakamboshandira. Saka mudhara uyo I think kuti zvinhu zvake zvakazotanga kumunetsa mushure mekunge mudzimai wake azoshayika. Saka mudhara uyu iye ainge aine vana vake 4 nemukadzi wake, but pavana vake 4 mukoma 1 ndiye ega ainge ari normal. Painge paine umwe wacho uyo ainge achita sekunge asina kukwana, then vamwe vaviri ava like waiona kuti vana ava vachiri vana vadiki, but the way that they had obesity, vainge vaine obesity yaye kuti kana kufamba vana ivavo vainge vasingatombogoni. So mudhara uyu akatongondinhongawo parobot akabva ati iwe hausi kuda basa here. Takabva tamhanya paya tirwidzana kuti tinge tichinopinda mumotikari make, ndokubva azonongedzera kwandiri akabva ati ainge achida kuti inini ndinge ndichikwira mumotikari make, ndokubva ndakwira paya. So takabva tazoenda kumba kwake, akabva andiudza kuti iye ane ploti uye zvekare ainge aine dzimba 2. Akabva anditi zvandinenge ndichiita ndezvekuti ndinenge ndichikutora ndokuendesa kuplot, wombonoshanda kuplot, wombonoshanda zvekare kune imwe imba, but ikoko kwacho ndokwandakazotanga kugara. Akabva azonditi ndikuda kuti unge uchizopota futi uchiuya kuzoshanda pamba pangu. Saka aingogara achingonditenderedza kudai. So akabva azonditi one night, the reason as to why ndasarudza iwewe it is because vanhu vekuZim magara munozviziva kuti mulife munhu unokwanisa kungobata mishonga yako. Saka handisi kuda kuti ndinge ndichizoshandirwa nemuSouth African wekuti anozongofamba achizongoudza munhu wose kuti izvi ndo zvaona pamba pangu. Saka akabva azondipa mutemo wekutanga uyo waakandipa, akanditi no matter what, kunyange zvikanzi wabroka zvinengei, kana ukaona nyangwe 5 cent nyangwe 10 cent pamba panapa, even kuplot uko, handisi kuda kuti mari iyoyo unge uchizoinhonga. It is far much better kuti undifonere kana usina chaunenge uinacho ndokutengera. Never make that mistake yekuti unge uchizonhonga mari. Doesn't matter how much the money is. Ndakabva ndati maybe mudhara uyu ainge achida kungondivhundutsira. Ndakati one day ndichitongotsvaira zvangu, ndakangonzwa imwe sound mumaruva like nyoka. So saka ndakabva ndati inenge nyoka, ndokubva ndatanga kutarisa paya ndichitira kuti ndige ndichiuraya. Mukomana achi ndakabva ndazoona chitutu chemari, but mari iyi chakandinetsa ndechekuti mari iyi yaita sekunge yainge ichifukunurwa nechimwe chinhu chandainge ndisingaoni. Mari iyi ichifukunurwa ichibuda muvhu kudzamara yazoita chitutu kudai. Ndakaramba ndakaitarisa mari yaya, ndikabva ndati ko mari iyi what is going on. Ndakabva ndati kufunga, ndikabva ndati ndoita sei ndotora mari iyi, because yairekeza kuti yainge yakawanda, maybe zvokutosvika kana kuma 50,000. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndaenda kuroom kwangu, ndainge ndichida kuenda kunotora chipepa bag. Ndakati ndava kudzoka ndopa ndakabva ndazomuona muZion uya achitopinda pagate, chipepa bag chiya ndikabva ndatongochikanda mubhini. Saka mudhara uyu akabva angoenda pamaruva paya, but iye manje haana kundiona because ndainge ndakamira Saka mudhara uyu iye haana kundiona, akabva azoenda paya painge paine flower bed mukoma. Ndakabva ndamuona mudhara uyu achipfugama, ndokubva atanga kuombera achiomberera, ndokubva azotora mari yaya. Akatora mari achiisa mune kamwe kabag, akabva azocheuka. Ndofunga kuti akabva azotora mari yaya, but achitora mari ainge achicheuka, ndokubva azodzokera kumotikari kwake, but haana kuzopinda mumba. Akabva atorivhesa motikari ndokubva atobuda paya. Saka ndakabva ndarangarira kuti mudhara uya akandiudza kuti no matter what handifaniri kuti ndinge ndichizotora mari kana ndikawana mari pamba pake, handifaniri kuti ndinge ndichizoinhonga mari iyoyo. Hana yangu yakabva yatorova kutoti ipapa zvinotoreva kutoti ndanga ndatobhaizaka apa, ndanga ndichatotorana nezvinhu zvevanhu. Later on mudhara uyu akabva azondiudza kuti I repeat again, kana ukaona mari pamba panapa handidi kuti unge uchizopindwa nemufungo kuti mari iyoyo unenge uchida kuti unge uchizoitora nekuti inozokutambudza mari iyoyo. Mudhara uyu akabva andibvunza kuti pane zvimwe zvaunoda here. Ndikabva ndamuti kumusha uko mudhara wangu ari kurwara. At that time painge pachidiwa 200 US kuti mudhara vainge vachienda kunotora specialist. Mukoma muZion uyu akazosvika
pakuti ndoda kuti mudhara wako ange achiuya kunoku ndomuendesa kumaspecialist. Saka mudhara wangu akazouya kunoku then akabva azoendeswa kumaspecialist, but mudhara ainge asingatozvizivi kutoti munhu uyu ainge achimurapisa ainge akatoromba. Saka takazotanga kukenerana naye muziyoni uyu kuzonosvika ava kutanga kundiitisa zvimwe zvinhu. Mukoma Nashe, I suspect kuti muziyoni uyu anenge akazotosvika pakutochekeresa umwe munhu physically nekuda kwezvimwe izvo zvaakazondiitisa. So mukoma, one day takati tabuda nemarara saka pane rimwe zuva iro ratakabuda tichienda kunorasa marara takati tava kuda kunosvika kudumping area. Saka pagedhi pane zvemapepa zvaunosaina. So mudhara uyu akabva azoburuka mumotikari akabva ati inini ndinge ndichidriva motikari apa kana license ndainge ndisina, madetails angu mukoma ndiwo akasara ikoko. Then pakuzonorasa marara mukoma akabva azomirira kune chimweso chakaita chigredha chinenge chichifamba pamusoro pemarara. Saka chigredha cheche chikazoti chava kuda kunodarika padhuze neapo patainge takapaka motikari, ndokubva azotora rimwe bhegi rairatidza kuti mukati maro mainge muine zvinhu zvainge zvirimo ende uye rainge richichururuka ropa. Ndokubva akanda chibhegi cheche. Kana mufesi ainge achitodriva chigredha che akatoti konai mudhara ko uri kuitei, ndokubva angoseka akabva azomupa 100 rand akabva ati ozotenga cold drink. Saka akazoti tava munzira tava kudzoka paya ndopa akabva azonditi muzi plastic bag randanga ndisingadi kuti unge uchibata manga muine mamwe mabody parts eimwe mbudzi iyo yatakaenda tikanoslota musango neng'anga yangu. Saka ndanga ndakanzi iwewe kana umwe munhu afanire kuti ange achizobata ziplastic bag iroro. Hana yangu yakarova mukoma. Ine hangu I strongly suspect kuti ipapoka pane zvakaitika. I think kuti ainge atori mabody parts emunhu. It is just that evidence handina. Mushure mekunge zvinhu izvozvo zvaitika mukoma, mudhara uyu akabva aita mari. Mudhara uyu akasvika pakutenga matrucks 16 at the same time. Mukoma Nashe akaita kutenga munda wematruck mushure mekunge abata rimwe tenda kuEscom uko. Pari zvino mudhara uyu I think kuti atori zibillionaire. Zoti nerimwe gore mushure mekunge ndapiwa bonus ndokubva ndazodzokera kumba. So ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba vaya vakabva vati murungu wenyu uyu wamuri kushandira even though achikudai chaizvo but ndaona madzibaba mafira mujeri. Kana zvichibvira dai zvikazonzi pamunodzokera kuSouth Africa mukaregedza kudzokera kuprovince ikoko, nekuti mudhara uyu number 1 acharamba kuti imi munge muchiramba kumushandira. Kana mukangoregedza kumushandira muchaona zvamuchaitwa naye mudhara uyu. Achakufremerai zvekuti munonotongwa more than 25 years muri mujeri. Mukoma ndakabva ndatonzwisisa kuti madzibaba ava vainge vasingadi zvavo kutaura zvakawanda but painge paine zvimwe zvinhu zvavainge vaona. So ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndazotongochinja province. Ndakataura nomwe mufesi ndikabva ndatanga kugara nemufesi uyaya. It was very tough because mudhara uyu even though ndainge ndichishanda sagarden boy but pamwedzi ainge achindipa 7,500 rands each and every month. Apa makore acho iwawo dzainge dzitori mari dzainge dzichitowanikwa nematruck driver. Apa iri iyo mari yandainge ndichitopiwa sagarden boy. Chinzwai manje mukoma, vamwe vanokwanisa kundibvunza kuti nemari yose iyo yawainge uchiwana ko wakadii kuitawo madevelopments mukoma. Kana ndikakuudzai kuti pamari yose iyo yandainge ndichibata nhasi ndinoti kana ndikagara pasi ndikatanga kuzvibvunza kuti asi nemari iyoyo ndakamboitei nayo, chandaingogona kuita ndechikuti ndaitenga hembe dzinodhura. Vanhu vazhinji vainge vasingatombofungidziri kuti ndainge ndiri kuzimu. Kana mafoni andaishandisa every month ndaitenga a new phone mukoma. But kuti ndinge ndichipindwa nepfungwa dzekuti kumusha uku ndiri kufanira kuti ndinge ndichidevelopa kutengawo stand kana kungovakisawo pamusha, hazvina kana kumbogara zvakapinda mupfungwa dzangu. Chandaingoita ndechekuti ndaingounganidza mazi TV, mazi firiji nezvimwe zvinhu zvokuti hazvina kana value ndichingozviendesa kumusha mazi speaker. Ndaiti kana ndichienda kumusha mukoma ndaita sekunge ndichazadza trailer rebhazi iro randinenge ndichienda naro kumusha nemagroceries andinenge ndatenga. Pane pamwe pandakambotenga firiji mukoma, ndakatenga firiji yangu ndikabva ndatoiendesa kubhazi same time but firiji iyo yakangoti ichingonosvika kumusha zvikabva zvatonzi yainge yatouraya compressor, haina kana kumbogara yakashanda. Kumusha ikoko kune vamwe vanoita zvekugadzira mafiriji, vakaizama firiji iyoyo vakagoigadzira vakaita sei kudzamara firiji iyoyo yazonzi zvainge zviri nani
kuti inge ichizokonvertewa yotanga kushanda negasi. Ndikabva ndati zvakafanana, ndakazongoitengesa firiji iyoyo. I just sold the body kune umwewo aita zvekugadzira mafiriji. So ndo upenyu hwandairarama pandainge ndichimushandira muZioni iyeye. Saka ndoda kungoti kune vamwe vanhu kunze uku, like kana muchishandira vamwe vanhu vamunenge musinganzwisisi muno muSouth Africa, you just need to be careful, because dzimwe nguva unokwanisa kutoshandisiwa, then kana washandiswa kudaro vanhu vanokwanisa kuzotokuuraya iwewe, kana kuti vonokuitisa zvinhu zvekuti unozopinda mujeri. Like zvandakaudzwa namadzibaba avo vandakazoenda kwavari vachindiudza kuti kana mukangodzokera kwaari mundara uyu ari kuda kukufremerai nyaya kuitira kuti munge muchizofira mujeri, kuitira kuti zvose zvamakaona achiita pamba pake zvisazobuda pachena kana kuti zvisazofumurwa. Pamba pacho mukoma unyatsokunzwa kuti ya pamba panapa panorema. Ko ivo vana vacho vaisvika pakuvanzwira tsitsi mukoma, vaiti kana yava nguva yavo yekugezeswa. Seumwe wacho uyo ainge ari musikana ndiye wandaizonyanyisa kunzwira tsitsi, aibva azoendeswa panze akapfekedzwa chiswimming costume, aingoita zvekungorara palon, then maid wacho aibva azotora hose pipe obva atanga kumugezesa akararapo palon, because mutabho ainge asingatombokwani. Vanhu vakaromba mukoma, vanhu vakaromba vane hutsinyi uye zvekare havambonzwi tsitsi. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo yambiro yangu. Kana kuri kunziwo une zvimwe zvinhu zvawakamboitiswa muSouth Africa zvaunoona kuti apa pane something that was going on, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Naimiko zvazvinongotyisa. Hanzi takaenda nezipaper bag rainge richichururuka ropa. Pakaipa. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikudawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira, uye zvekare kana kuinewo masingle ladies out there. But chandinoziva manje ndechekuti mudzimai wangu iye haazobvumi manje kubva pandiri, because I have since tried kuti ndinge ndichipesana naye. Hakuna chinhu chinorwadza mukoma sekuti mukadzi anokuhurira, but nekuda kwekuti iwe unenge uri nherera usinawo hama yako yekuti inomira newe, then nyaya yacho yazongonzi ngaigadziriswe. So the first time mudzimai wangu paakandihurira ainge achiri kumusha. So pandakauya kuno ndakabva ndazotanga kushanda, ndainge ndichishanda pane rimwe bakery ndiri driver. Saka ndakabva ndazongoudzwa noumwewo wekumaraini uko kwatainge tichigara kuti mudzimai wenyu mafambiro acho aava kuita haasi right. Ipapo I think kuti dai ndakangodzima mafoni angu ndikangotanga kungorarama upenyu hwangu, but ndakati ndava kuda kudzima foni ndikabva ndanzwira mwana wangu tsitsi. Ndakangotarisa picture rake mwana wangu mufoni ndikabva ndanzwa moyo wangu uchirwadza, ndikati no, I cannot be an absent father. Ndokubva ndazoti kumudzimai iwe uchiuya, even though ndainge ndichiziva kuti mudzimai ainge aine chikomba kumusha. Saka mudzimai akabva auya. Paakauya ndakagara naye pasi ndikabva ndati I know kuti wainge uchindihurira, but I am willing to forgive you, sezvaunongoziva kuti inini I am someone asinawo hama, saka iwe utori hama yangu. Saka kana kuri kunzi tikapesana right now, chinozoitika ndechekuti kana ndikawana umwe mukadzi then ndikazoita vamwe vana, uyu mwana uyu watakazvara ndiye anozotambura. Saka mudzimai akabva andikumbira ruregerero, akabva ati no, ndazvinzwa, I am really sorry, but akabvuma but akaramba manje, akangoti I am sorry, but akaramba kundipa madetails ekuti zveshuwa ainge aine chikomba here. Ndaitomuti ko iwe kana uchinditi uri kundikumbira ruregerero, uri kukumbira ruregerero. Ndainge ndichitomuti kana iwe uchinditi uri kundikumbira ruregerero, unenge uchimbondikumbira ruregerero rwei kana kuri kunzi iwewe hauna kumbogara wakandichita. Anyway, mudzimai akabva azonditi the only thing that I can do is chimira ndinge ndichikuzvarira umwe mwana. Saka takabva tazoita mwana wedu wechinumber 2. After that mukoma ndo pandakabva ndazovhurirwa mukana. Ini mukoma ndoda kureurura kuti pandakatanga kudriver truck ndainge ndisitomborena kana experience. One day ndakatoti ndichibva kubasa, because kwandainge ndichishanda nekwandainge ndichigara ndaitofamba zvekuma about 45 minutes. Ndaiti ndikanopaka motikari ndobva ndazodimbudzira ndichienda kulocation. So one day ndakabva ndasangana nomumwe mufesi. Saka mufesi uyu ainge atorasika, ainge aine truck rake. Ndikabva ndazomupa madirections, because unofamba manje akabva ati no, chimira ndinge ndichinokudropa nekudhuze nekulocation. So akabva azondipa lift mufesi uyayo. Saka akabva mufesi
saka mufesi uyu akabva atondiudza kuti iye he was also new on the job, achitoti ndiri kutodzidzirawo izvozvi kutodriver truck on the job. Akabva anditi iwewo kana uchida kudriver matrack hazvinetse, chiita madhiri ekuti unge uchiwana chilicense chefake. Ndokubva ndaorganiza paya mufesi ndikabva ndataura naye, saka ndakabva ndazosiya basa. Inini ndainge ndichifungidzira kuti mudzimai wangu achaonawo future yekuti of course we were going to suffer for 1 or 2 months, zvinhu zvakaoma ndichingofamba naye mufesi uyu achindidzidzisa track. But mudzimai wangu mukomanashi ndakazomubatira mamessages ekuti ainge but mudzimai wangu ndakazosvika pakumubatira mamessages ainge ava nechimwe chikomba, and guess what she said? Akabva ati handiti makasiya basa, saka maida kuti ndinge ndichiita sei nevana. Ndainge ndotohwirira zvangu chingwa ndikamuregerera zvekare mukadzi, but mukomanachi ndakafungidzira kuti kuzova truck driver kwandainge ndichazova zvainge zvichazokonzeresa kuti mukadzi wangu ange achizova honest with me. But mudzimai akabva azoramba kuva honest with me, akaramba achingondihurira kudzamara ndazozviudza kuti panapa ndatindivara nechihuri chemukadzi, zvezvekuti unosvika pakugamuchira kuti wakaroora hure saka woita sei. It's like unosvika pakubatwa neimwe stress yekuti you just get used kuchihure chemunhu. Ndopa stage yandava zvino. Nyaya iripo vedare ndeyekuti inini kuti ndinge ndichimuramba mukadzi zvinotinetsei, because mwoyo wangu unorwadza kuti vana vangu. Saka ndanga ndafunga kuti kana kuine anenge achida kuva mudzimai wangu wechinumber 2 then ndoita imwe mhuri, but I will try kuti then kana kuine anenge achidawo mukadzi wekuti she will be single, anenge achidawo kuti ange achizova mukadzi wangu wechinumber 2, kana ariko mukoma ndinokumbirawo kuti ange achikupai madetails enyu, then ndobva ndazotaurirana naye tobva tazoonesana kuti tozvifambisa sei. Because when I look at my wife mukoma, zvinhu zvokuti zvinorwadza kuti unenge uchitoziva kuti mukadzi wangu ndakamubatira zvikomba zvitatu. Kunyange pose paunoenda pamusoro pake unotanga kuzvibvunza kuti saka right now ndichiita bonde naye, does it mean kuti ari kufunga zvikomba zvezvia? Saka ndafunga kuti zviri nani kana ndikaita madzimai angu maviri at least, kana ariko zvake anoda uyo anenge achida kuiswawo pabarika, she can come to your inbox mukoma, then mobva mazondipa mafone numbers acho. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvakangogoma hazvo vedu we.